is why chihurumende chikunyangwa kachinamatira usiku nemasikati unenge uchitotsvaga kuvengana naMwari. Hakuna munhu akajoina ZANU-PF ane munamato unopindurwa naMwari. Minamato yose inoitwa nevanhu vakajoina ZANU-PF vanoti vanonamata inopindurwa naSatani ipapo kuti vafungidzire kuti Mwari ari kunzwa miteuro yavo. ZANU-PF isatanism. Amanyasara ndimabwidi kaya ada kuti vanhu vabve pa-state focus varambe vachiiswa kuma-delay matactic. Unofungidzira kuti weBlessed Mhlanga aisunga kuvharirwa kujeni but iye wacho yachisiwa. Ndati Nero wokutanga akakwira mai vake iye chamisa akaroora mukadzi ari 8 years old. Kuli NTV atibatike zvechobu. Right, kana uri kudrive gara waisa seat belt, kana uri pamwe panonhikirira gara uri munhu wekuti gara kuti mbabvu dzako hadzinonyatsosimba amene kuti uchashandisa chii because pana pari kupisa ndangorowa inonzi surprise phone call hede azvimwe zvinhu zvatikunzwa paKulian TV panabva ai right. So ndisati ndakusanganisai nemafone calls acho zvaitika panapa ndezvekudai so ndongokuzivisai kune vanhu vari muSouth Africa uchinoregistrwa company vovhurwa FNB business account. Zvinhu izvozvo zviri easy zvinoitwa nemufesi anonzi Owen weEducation Research uyo wane namba dzadaisa pascreen apo. Garai mamubata mutaure naye akuitirei akuregisterei makampani akuvhurirei usaswera uchikumbira mabank account man uchiswera uchinetswa nevanhu vamwe vaya vanenge vachida kukuvhairira usaswera uchiganzirwa. Passport yako inotoita kuti uregisterwe company. Passport yako inotoita kuti uvhurirwe FNB business account na Owen uyo ane namba dzindaisa pascreen idzo. Garai mamubata izviso. Yes elder murise yapo aiwa tiri bo zvekuti ya mastreets ari kupisa ndiri kuona feedback even pane previous ratakabva kuita vanhu vataura zvakasiyana siyana vamwe vari kuyo nemibvunzo yavakatraya kuisa but hanhasi hatina nguva yemibvunzo toda kungoti elder mungokontinya but one thing chiri kunakidza vanhu I promise you nyaya yekuti vanhu vacharohwa zvisingaite ticharohwa vanhu yemaitaure vanhu vakaifarira zvisingaite vari kuratidza kuigamuchira but zvanhasi sanganai nevateereri mumbotsinzwisa zvimwe kuti matigira zvipi. Alright, zvakanaka maZimbabwe. So chinhu chekutanga chandoda kuti nditaure ndechekuti teste tiri kuona here maonero mamwe chete because I believe by this time senyika tofanirwa kunge tese taane kuona kumwe chete kuti nyika iyi yakaora. Why? Just look at the president. Varume kana tichiita president munyika yakazara vanhu kuti isusu tinoita president ari kutozvirwariwo zvake mhombwe yekuti kana chifamba inenge ichifamba ine mapiritsi ma-antiretroviral ari muhomwe ichibva asvika ataura kuti ndipei kapepuro vachimwa mapiritsi. Then the vice president came same order akaora ane HIV AIDS. Then uyo futi utoenda kuna Chiweko same order. Then you find that the whole fucking state house is state house same home. You get the idea? Yeah, then we continue then to not even parliament in fact. How is it that we have over 70% by MPs? Vese vakatozvionera vari kurwara vese vari kumwa ma-ARV. Tingati nyika yedu here iri blessed. Yeah. That is the first question. Yeah. Chokwadi toita hurumende yevanhu vakaora kudhara because if you look into the history yevanhu vazhinji vane HIV AIDS vazhinji vacho vane kautsinye kavanako kari so serious kekuti vanoda kufa nemunhu wese vanoda kuurayisa munhu wese. Isusu totungamirwa nehurumende yePFAC. Ukada kutarisa mastories ehistory dzese dzevana Sandra Ndevere vanatokozana kupe zvima-MP zvechikadzi zvakazara imomo nyaya dzirimo kwese kwavanoenda kumahotera kwavanokwira ndege chihure chete hakuna progress. Then kana tina hurumende yakaora kudaro then we expect can we expect kuti isusu mvura yekunwa tinganwe mvura yakanaka? That is why vanhu vachipiwa mvura yakaora nekuda kuti leadership yegovernment yacho yakaora. That is why road dzedu dzese dzaora, nobody is maintaining because those people they know they are going to die, so there is no need yekuti vagadzire road ichararama 100 years, ichararama 200, ichararama 500 years.
dzimwe nyika vanogadzira migwagwa yekuti uyu mugwagwa toda kuti ulast 1000 years but utsinye une vana ava ukada kutarisa kumabhawa chaiko kwaora zvekuti they are denying people access yemakondomu neimwe health care service iri kudiwa so vada kuti munhu wese angofa semafiro avari kuita kuti uwane mari chaiyo ubate mari unoona kamwe kadhora kasefika kane tsvina kakaora it's a sign yekuti wapinda munyika yakaora yakatuba. We need to do away with this thing called ZANU-PF. That's the first message. The first message, and not to Zimbabwe, you answer. All right, Elder. Yes, go ahead. All right, and I don't know that apa pamuta toita kudila nayo. I think totodila nayo how because so far hakuna ne kana solution nekudila nayo kana achazi kuti yodiliwa nayo sei because my elections ukuradza zvikuramba kacho. Kudiliwa nayo kune one answer. Kutorova pfuti chaiko hazvizo kumbodzvengana kana kuti hey hatisi kuda hondo hapana noda hondo because already isusu takatokandwa muhondo iyo because if you look the number of people who are dying muZimbabwe macho then tenda musuno I think mangwana video ine maZimbabwe dzakarohwa nekuti masikati machena kuti vari kunotsvaga medical help kunyika kwavakapotera hurumende iri kuramba yakanyarara hatisi muhondo itori hondo chaiyo ndikuzviona then paEastern Cape pa Port Elizabeth tine vanhu vakapondwa about 15 or more tisingakaunde vakakwara hurumende yakaramba yakanyarara hatisi muhonde then tine vanhu vakapiswa nemapurisa ehurumende muSouth Africa vane home affairs nezvimaborder gezere zvima-green bomber mutsanga kuSpringzone vanhu vakatsva sehwiza vanhu vakatsva semakonzo sembeva hurumende yedu yakaramba yakanyara zvino vachizviziva then wobva waenda kumaembassy kwacho then wobva waona ime veembassy semunyerere ndiwani odzwa ndonzi Phiri iwe uri Phiri futi unoda kumirira Zimbabwe iwe uri mubranda uri mubidika I'm telling you something that is real. Pane imwe nhau inondibata handizive kuti mapepa nhau ekushanda sana Herald waimbomaverenga here ana Daily News ana Daily Gazette vana Daily News vana Standard. Then we found kuti ainzi the Zimbabwean veteran editor is a journalist what ainzi Billy Said akaita nguva refu vanhu vachinguzira kuti muZimbabwe chichi but akazonofira kumusha kwake kukitwe kuZambia. Munofana kuzviziva. He's not buried in Zimbabwe. Akaenda kumusha kwake ndo akafira. So you can actually see kuti how we are being controlled, tokontrolwa, zvatofana kuverenga, zvatofana kunzwa, zvatodidi. I think waimbowana nguva yekuteerera ZBC television. John Phiri unomuziva? I remember him. Mune ukama imi maZimbabwe mune ukama here nemabranda yakapiri. Hatitoziva wakapinda sei. Pakaipa toziva hapana ukama. Yes, so these are some of the things zvinofana kuti zvizikanwa neZimbabwe kuti even the Minister of Finance akanga abata chikwama chenyika Bernard Chidzero, he was not a Zimbabwe. Woma yenyika yopihwa kubva kure muteera njanji mutsvawa then vanhu voti Judha Nyarara batanidza vanhu ndobatanidza vanhu vachiita maitiro here akadai then toda pamasvingo apa pakaita meya ainzi Francis Phiri straight from Malawi, never born in Zimbabwe. Neakanga akaberekerwa muZimbabwe beta pamasvingo apa kusvikira afe Francis Phiri, he was the mayor. Akafa nemukondombera chisasa chirwere muvakadzi vevanhu muvana achitaura shit achituka vanhu. Then
vachindobvunzawo kuti alright, ndeupi muzimbabwe akabhereka meya kuZambia kana kuMalawi kana akanoita kansela kana akanoita village headman kana chief kana to start mining in Zambia or Malawi or to run it, to own a farm in Zambia or Malawi or my big properties. Yeah, as I speak with you right now, Kuleti, bvunzai mapisa kana vana vechikoro vanokutaura kumabhuku ecurriculum ekudzidzwa kuvana vechikoro, unoona mabhuku anyorwa kuti Piri Bhaga ndo vamaedita zvofamba sei. As I speak right now, ndichifira pataura kuti Judah, you are a devil, you are lying to Zimbabweans. Pakaipa. Andimugona? Ipo zvezvi pane ma-debt collectors, ndoda kukutumira tsamba yema-debt collectors ari kuteera ma-school fees area muzvikoro zvese zvakaita kunana Kambuzumo, vachitothreatena vabereki kuti kana musina kubhadhara mari tikukusungisai. Pakatarisa patsamba iyoyo pane tumadresi emuHarare neekuzambia, ende vanhu vacho vari maZambia. How is it that maZambian anopindira panhau yezvikwereti zvekuzvikoro zvemuZimbabwe? Ndinoda kubvunza vacho vari kuti inini ndiri kusarudza, ndiri kubvunza kuti maZambian aya ari kuuya achisweta ma-debt collectors emari dzemuzvikoro kuti vabereki havana kubhadhara, izvo zvinhu zvakaoma. MuZambian anorwana kupe power racho. Pakaipa. Recently, I think or the millions of the people who are hearing me, vakanzwa mumwe munhu ainterviewa was it SABC ETV, achitaura chiti iye tikuzosunga ma-South African vakabatwa uko kuZimbabwe vasina mapepa. We want to show them kuti prison Zimbabwe is what munhu wacho is not shona, haigone chindevere hachigone, chitonga hachigone, chikorokore hachigone, chisamanyika hachigone, chikaraka raitova bumbwa. Zviri kufamba sei? That is why I get angry. Zviri kufamba sei? Ndo zvinozondipa kuti ndochiongorora history yese yandoda kuti maZimbabwe tifambidzane tichibvunzana tichiti ko uyu munoti kudii nayo, uyu munoti kudii nayo naika. Kusvika takuzopinda even kana kusport kana kumusic chaipo chaipo, iwewe band reki yamaboys unoriziva? Ndoriziva Kiyama-Boys yana mazibaba. Unoziva here kuti Kiyama zvinorevei? Meaning handiziva zvinorevei. Chichawa, mutauro wechichawa zvinoreva kuti music kana kuti mimhanzi. Angari manyasa ega. Handisi kuti ndausaridze magitara. But ndine nhau yekuti zvakafanana nekuti Simon Chimbeto akapiwa mari dzeWar Veteran nemabenefits emaWar Veteran. Iye asina kurwa hondo nekuda kwekuti kuridza kwake magitari aifarirwa naushe hwokunze, vakaita corruption, hakuna kuhondo yaaiziva. But he was buried a hero. Aizve. Ndikukuudza chokwadi. Baba vaSimon Chimbeto vanonzi Benson Mwakalile. Yezo. Vanobva kuTanzania uko. Simon Chimbeto, he was a bastard because baba vake vakatora mukadzi wemunhu vakatiza kuTanzania vakapinda muZambia, vakabva muZambia vakazopinda muZimbabwe. Pana vatiri kuda kutaurirana first hand information. Vese vakakurira kuKadomana akaboni mumvula wakamubvunza ari kutaura kuti musha kwangu kuKadoma. But kuti akutaura kuti mai vake muNyasarandi vanonzi Kellyard. Unotozozvinzwa wasvika imo muarea utoti no hasi mazimba mabrother. Zviri serious. Atisoda kubata nhau yana Josephat Somanja nana Doyton Somanja nana Freddy Manjalima uyu. You know zvese zvana Zacharias mwana waziva vese vana Niklina ana Alec Macheso vese vari kunzana mukwazi kuti mukwazi unoziva kuti zvoreve. Ndizive zvinoreve. Chinyasarandi kaichi vabvunzeka mabrother. Ndi pamene mchiti mukwazi vasana makungwazi vachichi. Zvoroti mambo kai machawa. Aizve. You must know.
Imaiti chishona. Pesa bete ngoti chishona tikati ngwazi tikatikunzwa kaka kuno. But tikuzoti ngwazi manje takutonyazo zvakutopinda musoro mangu zvipa mukutotaura. Yes, even kusport kumeona kwa maZimbabwe na judgewa pasi. Saka meona kuti wana Joel Oshampo. He was not Zimbabwe na kari muchawa wana Shekman Tauro, wana Moses Chunga, wana Kembo Chunga, wana Friday Piri, vesa afana varipo ana Biriata. Biriata has mun green foot I thought kuti he is from Matabeleland. Aiwa vakangozvarirwa. Second generation yemachawa. Aize. Anocho akatospread the. Unofana kuti muzive. Yeah. Because atwaita argument nemunhu anditi ziva kuti ihama yako up to which level. Yeah. Usatwaita politics dzekudididi tanga waziva kuti saka iwewe mati munobva ku sekuru wako vari kupi bhuku renyu riri kupi dzinza renyu riri kupi you'll be shocked. Ndikupa. Saka ivo vaifungidzira kuti tsoro imarovera avakaita zvichangorova zvakadara hazviko zvinhu zvakadara. Bhaibheri rakati hakuna dombo richaregwa riri pamusoro perimwe dombo. Munhu wekunyasarandi achatonga kumanyasarandi, munhu wechibumbwa achatonga kumusha kwake kumabumbwa kuZambia, wekuZimbabwe achatonga muZimbabwe, wechitswana achatonga kutswana. Tine maZimbabwe akaenda kuBotswana 1948. Vakaneta ushe, vakaneta village headmen, vakaneta uchief, vakadzingwa. Gore 2006, was it 2006, vakadzoswa kuno kuZimbabwe. But vamwe vangu vamakansela, vamwe vama MPs in government, vachitotaura, vachitopa mazano, vachitobatsira kuti mari yeBotswana ngaifambiswe so, isusu tiri matswana, tiri vanhu muno muBotswana kune but vakazodzingwa chinzi imimi mune kumusha kwenyu. Tine rimwe group futi recently, just before we go aside Pindon. Pane rimwe timu ranga rakabva kuNamibia rakagara muBotswana mimi ndofunga for more than 60 years. Vakadzokera kumusha kwetu vakatambirwa nehurumende yavo yekupi yekuNamibia, vakapiwa land, vakapiwa zvitupa. Iyo ndaiziva. Waiziva kai? Ndaiziva. Then ava manje vatina ava pavakauya havana kungouya hatisi kuda kutaura vakateera njanji nevangobaya zvechitsotsi and so tikutaura vacho ndatingoti vakauya zviri pamutemo. Unoziva here kuti hurumende yekuMalawi yabhadharwa mari for service yelabor force. Kunoti vanhu vangouya kuzoshanda mahara. Paitobhadharwa mari. Paritone act agreement yakasainwa neRhodesia employment what marekodzi ariko kuarchives nenhamba yevanhu vaiuya zviri pamutemo kuti mwedzi wakati pagore rakati kwauya vanhu vakati, mwedzi wakati wegore rakati vanhu vakati vanhu vachitopiwa mari dzavo dzepension dzaipindira kumusha kwavo, hurumende yekumusha kwavo. Kwa pamati ava vamwe vaizotedza njanja ava chichainyazoitika because tinongonzwa kuti kutedza njanji but vanhu havanyatsoziva kuti chichakaitika pakutedza njanji. Vanhu vanongonzwa kuti anamutedza njanji. Zvakaitika ndezvekuti after especially term yekuti kutedza njanji after pakuparira the Federation of Rhodesia Nyasaland musi wa31 December 1963 gore rakateera ra64 ndo takawana Zambia neMalawi independence yakatanga kupiwa independence yeMalawi. Kamuzi Banda ndobva akutonga nyika. Then kuchiteerwa neZambia, I think it was in July of the same year. Saka pavakatwa disconnected from Rhodesia, economy yeZambia neMalawi dzakagemuka. Saka in the days of Rhodesia they enjoyed good strong currency, mari yanga yakanaka. So they wanted this money. Maria Rhodesia yakatotanga kuwedzera more power. So everybody wanted to go to Rhodesia. Alright. Plus mabasa akanga akawanda. Rhodesia. Okay.
So the idea yekuti kurhodhisia kunotsvagwa mabasa before federation, handitika, because federation in 1953 to 1963, 10 years. Gore ra 1933 pahondo yaHitler, madzitateguru edu akatorwa nemadzibaba edu kuti endai uko kuEurope kunorwa hondo yaHitler on the side of Britain and its allies against Germany. Handiti Germany yaiti iyo Germany, Italy and Japan doenze the triple entente. Yeah. Handitika? Yeah. Yeah. Then pahondo it was very costly, so they needed the machinery power. Saka manpower imwe yakabva ku South Africa, imwe yakabva ku Rhodesia. Okay. So manpower ichienda uku pakasara pane big space yelabor force, so that to take people from Zambia, that to take people from Malawi to fill up the gap. Saka madzibaba edu isusu achizodzoka kuhondo yapera, havana kudzoka, handiti hondo yakapera muna 1945. Yeah. Yes, people remained in the trenches until 1952. Okay. All right. Saka vanhu pavakadzoka, nyika dzese dzakaparticipate paworld war dzakabhadharwa mari. Ndosaka kumaruzeva vanhu vachinzi uyu ari kutambira mari yehondo yaHitler, uyu hondo yaHitler, those people who participated in the world war. Saka pavakadzoka, vazhinji vakanzi nehurumende yeRhodesia, endei kumusha muchawana mari dzenyu muri kumusha. But some of that money, imwe yemari yakashandiswa on the construction of Kariba Dam nemamwe maproject emuRhodesia ekusimudzira industry, zvakabatsirawo futi pakugadzirwa kwemamataundi ekuZambia nekuMalawi. Yakange iri mari yeimwe yemari yekubhadharwa kweRhodesia pakuendwa kwakaitwa kuhondo nemadziteteguru edu, kwete manyasarandi. Oh. Yeah. Panapa tiri kutaura na first hand information, tomboisa zvepropaganda zvokuti anenge pakudi tomboisa kuside, tombotanga tataurira na mavalid facts. Yeah, that's true. Yeah. Handitika? Yeah. So vanhu avadzoka kuhondo vamwe vedu, ndofunga ndakambobva vanhu audio messages nemafigures kudate rakati, musi wakati, nhamba yakati, nemacasualties akaitika kumadziteteguru edu, vakadzoka vakadai so. Zvese nemadziri kumarecords kuarchives. Handitika? Yeah. Then chinhu chakanyanya kugumura Kenneth Kaunda naHastings Banda naJulius Nyerere vari 3 ndo vakaplota to hijack Rhodesia. Do you understand? Yeah. Understanding the potential of Rhodesia, kuti vaiziva nhoroondo yeRhodesia. Rhodesia, all right. Economic power. So avaida kuti Zimbabwe iite province yeSouth Africa, because sometime back in 1923 kune referendum yakamboitwa. Kwaivhota varungu chete kuti munoda here kuvange muri province yeSouth Africa kana kuti muve an independent dominion. Makamboinzwa history yo? Iyi ndatotanga kuinzwa nemi, handingadi unyeba. Iyi ndatotanga even wakaisearcha paGoogle unewa pakangoshota a small percentage diki Zimbabwe ingadai iri province of South Africa. You must know it. Yeah. Vanhu vazhinji havaiziva that history yatiri kutaura ndeye chokwadi. Chokwadi. Handiri kupona? Yeah. So wakada kucherechedza history yeZimbabwe, you'll be shocked kuti ho zvakafamba sei kuti Joshua Ngoma lose election. Then you find Joshua Ngoma did not lose the election, Ana Mugabe wakapiwa nyika. Ndosaka in 1980 in the first election year, the British Chicago yakabhuruka yakapinda muZimbabwe yakatora maballot boxes ese nemavotes akavhotwa ari kuBritain. As I will speak right now. Yeah.
imbobvunzai kavato eZANU-PF nevamwe vacho vanoti vanoziva history mubvunze kuti British government under Margaret Thatcher vakatumira this Conservative Party vakatumira ndege yavo kutakura maballot boxes nemavotes akaenda kuBritain. Why did they not do the same kuSouth Africa kana kuTanzania kwaunga wakakolonize kana kuZambia kana kuMalawi? Try to ask. Ndichabvunza ndichatombotsvaga one ndonigina ndichabvunza ipapo ipapo ndo paunozoona inotanga kuvhurika maziso kuti zvino zvokusvitsa kuti Fort Victoria yakabva yanzi masvingo handiti vana Fort Chata vese vakachinjwa mastora zanati vanani vana Engridon ndo chifu here vana Salisbury yakanzi Harare and so on nemana Snoya vakanzi ana Chinhoyi, but kune nzvimbo wani havasina kuchinja Victoria Falls. Alright. Iwo do you think vangu vakanganwa kuti Victoria zvinoreva kuti mambukadzi weBritain? Vanga vasina kukanganwa. Alright, nzvimbo dzese dziri kuchinjwa naEmerson Mnangagwa dzichichinja vachidzipa mazita akasiyana siyana. Adi kunobata paVictoria Falls kuti takuchinja zita reVictoria Falls ndavachinje. Why vari kutya? Havasi kutya chibvumirano ichi chinoinvolva vana Emerson Mnangagwa nana Mugabe pakubvumirana kwavakaita pakupiwa nyika kwavakaitwa nemaBritish. Havana mbobvira vakaihwina kanyika iZANU-PF. Havana kuwina nyika ere iyi. Saka Mugabe akave the first black person to be knighted by the Queen. Andonoziva kuti Mugabe anga kunzi ainzi sei. Akatorikwa sword kana Queen. Handimunoziva. Iyo ndakaimboinzwawo. Kunopfugama pamberi pemukadzi mambo wokutorika sword pamapendekete kuleft nekuright. Akanzi akunzi sei Robert Mugabe. Okay. Hello? Yeah. I'm following. Zvinoreva kuti wamuranda kaweBritain. Vakabva vapiwa makorokoto edzimba nezvimwe nemariwo here nekuti kunyangwe vakanga vasina kuwirirana pane zvimwe, but this one vakabvumirana kuti they don't change that place. Kana chiri chokwa chokuti Zimbabwe is free, it is independent state. Kune vanhu veZANU-PF tazvinzwa kuti mati nyika makasimukura nyika chinjai Victoria Falls zita unzwe kuti nyaya iyo inoperere. I think pada kudzvanywa ipapo inotsikwa nyaya iyoyi. Romanzo. Ndikupaona. But vanhu vekuzambia vanoshandisa futi kuti Victoria Falls ka. But Victoria Falls, if you look at it, if you are on the Zambian side, unenge uri kurimba, you cannot see the falls. The falls, yes, that's kana true. Uri paka previous trip kana uya padhize nepakava kwa bridge nyowani. Riripo era nditika. Reda kuvakwa toward Zimbabwe, Mugabe ndobva aramba nditi. Ndobva rashiftirwa kumavirira bridge aka. Then you've got Botswana, you've got Namibia, you've got Zambia. Then Zimbabwe on the eastern side. Kana uri kunyika dzese dzauone Victoria Falls, you've got to cross into Zimbabwe. That's true. Yeah. You have to cross into Zimbabwe. By geography, Zambia inogona kuti it has got part of Victoria Falls, but if you want to see the majestic falls, you must go to Zimbabwe side. You get the idea? Ndaibata. So kuZambia vanogona kuti nesuwo iri kwedu hakuna chinhu kweya. Ndaibata. Ndaiona. Ndikuionera. You get the idea? Yeah. So people must know their history. Vanhu vanofana kuziva kuti vanhu vanogona kunzi Chiwenga naMnangagwa vada kupandukirana, havapandukirane nekuda kwekuti
panguva 50th brigade pagukura hundi, although gukura hundi haina kutangira Matabeleland yakatangira kuMozambique. Chiwenga, he was commanding 50th brigade yaipinda vanhu Midlands. At the same time Mnangagwa aikomanda Matabeleland 50th brigade vachiuraya vanhu Matabeleland. That is why Chiwenga Pepe vati tabvisa Mugabe vakamhanya kunotsvaga mumwe wake partner in crime, so that they safeguard each other. Avambofa vakandisa akandichibudza kuti Geza revolution ifraud ifeke yekuti tinoda kuti uyu apinde uyu. Iye achidya vese vachiswera vari vese naMnangagwa. Zvizvo ani makambonzwa vachidzi varovana kuState House Chiwenga naNikiri ndakakuudzai kuti kunyepa. Do you still remember? Helicopter yadonha Chiwenga vaida kudonhedzwa nehelicopter, zvino azoenda iye nemota haana kuenda nehelicopter vakafukidza. Ndakataura ndikati vari kunyepa. Hakuna helicopter inodonha at flying altitude ingasare iri chini. Vakundobvona kuti nhema dzese vari kuplan intelligence vari kufeila. So you must know who's who. Hope wechimwono asati apedza kutaura ufanira kuziva kuti but hope wechimwono ndiani wangozviya. Hope wazoti second generation yemuBranda. Then you already know. Iwe unofungidzira kuti hope wechimwono paakaenda kujeri iwewe naSijobo Scar dei vanga vari maZimbabwe navakatarara vapi. Ndakuionera ndakuita njivhurika manje And Itai Dzamara, when if we compare Itai Dzamara na Job Scar, who is the more threat to ZANU-PF of the two? Job Scar. But they, to make sure they kill this one. Mfana. Wakadasana leni mojongwe vakafira nawe kuti they were Zimbabwe. Ministry of Education papa neuyo mazuva akapfuurayo a few years back ainzi Mwasi muBranda. Ndiye ailoketa kuti wewe unoenda chikoro chekuruzevha kana muTaundi vachipanana paukama pauBranda hwavo kuti the best schools vanesa maticha hama dzavo kuti uenda kuchikoro ichi kana uri muZimbabwe unoiswa kumaruzevha kumauchongochwa. So you must know. Chamisa is third generation. Andidika yemaBranda kwakabva sekuru wake. Pachamisa uko andidika reverend. Then baba vake vakaberekerwa muZimbabwe. Naika? Iye akaberekerwa kuPagutu. Ndo zvakaitika. Because pane havana chiefdom, havana village inonzekwa Chamisa. Zvekuti ndimoyo ifraud dziya. Because pano umwe akazouya futi achiti ndimoyo, umwe akati ndigumbo, vanhu vacho vanga kuti because pano umwe akatomboya achiresponda on nyaya yenyu panyaya yaChamisa but zvekuti Nikiri akanga reverend akazvimenshena futi sekuru wacho anga reverend. Iye pachake Chamisa, iye pachake akatombotaura kuti I'm very proud of what my descendants, the foreign descendants. Wonzwa mumwe munhu akuti Jeff ari kunyepa ko iye mudzi ainyepa. Alright, ini ndiri kunyepa ko iye akazvitaura kuti muforeign. Hello? Panopisa. Then anatenda ibiti. Tenda ibiti andomoza muZambia. Bekayo kumusha kwake ndikutupo wake ndiani. Tinofunga kuti kungoti biti kataura kuti pamwe chishona biti zvikusaba. Iwe. Ndikuona zvikusaya sound ashona. Iwe. Vamosere mukavesena nadokora vai ndo vakabhana chiKristu muparliament vachitaura vakabhana Christianity muzvikoro nana national anthem vachibatsirana netimu reZANU-PF naadokora maMuslim dokora neuyu nabiti ndo vakaadvocate for this thing. Jehovah akavatuka vakarohwa neshambe yemukondope. Kana ndichinyepa akataura kuti Jeff uri kunyepa iwe ndiwe dzere ndidzike.
nditaure kuora kwavo kwese. Vaora papi vakaora pane zvese ka physically, mentally and everything. Unomunzira kuita lawyer iwe kuita degree kunodzosa. They are cursed those people. Zvinhu zvakatotukwa zvekutodaro haisi mhosva yavo. Ndosaka uchinzwa nditye kuvatuka kana kunetsa because ivo vakatotukwa naMwari. Saka chinhu chese chakatukwa naMwari chakatukwa panyika nekudenga. Saka chinhu ichocho handititye. Handitye nemabwidi zvigure. Handitye nezvigure. Nditye zvigure ndiko nditsirwe nemabhuranda. Ivo vanotozviziva. Vese vemabhuranda vanonzi anakamanga vaita utsinya vari paSwift vapiwa tender government yekuti teste yemadhiraivha muchipa vanhu madefensive anakamanga ari paSwift pano. Kana uri muZimbabwe nawo haupasi, kana uri mubhuranda usina motikari unogona waipiwa defensive. Zvese nekumachechi. We know those bastards. Avako havana kugara here mabhuranda vari kuzviita maprofiti. Pane wanero wamo kwambudzi wakasungwa. Kune vari kuita fraud dzokutorera vanhu mari mabhuranda ndopuhwana akasungwa. So far hapana, that's true. Zviiteka iwe mwana weZimbabwe tuone unobuda here jeri racho. Ndikupaona. Saka ndiri kutaura kuti you are on your own. So they don't like this thing of media zvamuri kutoita zvanakuleti izvi. Zvokuti unoita 100,000 followers. Ziso reZANU-PF rakatokutarira ipapo. Ndikutokuudza. Vanoti vanhu vateerera naNational FM nemabhuranda nana ZBC vachioneka zvimapepa zvavo zvavanokontrola vachinyepera vanhu. It is for one of that reason yekuti in South Africa sim card richiita 2 rand. Achangopinda maselphone. KuZimbabwe waitengesa mombe 3. But just across the river 1 rand. Vaiti information suppression. That is why kwadzika kuzasi kuna maramba pfungwa. Munogona kuti vanhu vanosapota ZANU-PF. Munhu ariko haana phone yakatenge nani. Munhu ariko haana radio yokunzwa news. Saka the only thing chavanonzwa is ZANU-PF. They don't even know what is anything is happening. But tinovapa mhosva vanhu vari kuti ndimi muri kutiruzisa, muri kuvhota. They don't know anything. Vanhu variko havana chavanoziva. Vanongoziva ZANU-PF. Chayakanakira havachizive because they've never been exposed. Akakwanisa kudya sadza anorumbidza Mwari akatenga chingwa iChristmas. Zvino iwewe chingwa kana ndakakutengera makeke kana ndakakwanisa kuba hauna basa nazvo ndototaura Juda kutenga tsaki bapana pa iwe unotontuka hauna basa nazvo. That's true. Chokwadi. But you cannot do the same kumshakuva reserve nekune dzimwe nzvimbo dzakasarira. So vanotozviita deliberately so that they cut communication with the people. Iko ndozvikawo mafenzi kwazara vanhu vanoshanda vari kubva kuZambia. Ibasa rero ravarida kuita rekupa vanhu zvitupa munyika isiri yavo. Ndikupaona ende varamba vachidzika midzi. Ndikupaona. Isusu tiri kubuda tiri kutizira kuSouth Africa nekuna naUK noCanada nokupi. Ivo vari kubva kumusha kwavari kupinda muZimbabwe matiri kuti makawo. Nyika dzavo hadzina masanctions. But vari kutiza musha kwavo. Mukadzi wa former Zambian president Levi Manawasa
mukadzi wacho akati murume wangu the president Levi Mwanawasa akaurayiwa naEmmerson Mnangagwa. Atisi kutaura munhu akafa, tikutaura mukadzi aripo who can still confirm the same story to be true. Iye nikama pakaita president Botswana akapona nepaburire tsono aposwa nekuurayiwa naye Mnangagwa. Ine mubvunza kuti Mnangagwa right. This is Zambian. Muri kufunga here kuti ari right. Tinongoziva kuti akadhakwa akaipa but takutonzwa zvino. Iye Satani wachoka. Muri kuda upiko mumwe Satani futi. Mune chokwadi chokuverenga Bible Genesis to Revelation muchida kustanda kuti Satani anoita sei muchisiya we. Kulet, murda kuverenga Genesis to Revelation muchida kunzwisisa zvaSatani muchisiya ari kuZimbabwe. ndakutoningirika ndozvishuwa apa ndikutovhurikawo ndikutonzwawo kuti uyu muchinda wayanonzi Mnangagwa, let me tell you, mungade henyu kumuita president. He is good at killing. The first person akauraya munhu ane 18 years nebanga. He's a murderer, he's a butcher man. Mubvunzi iye wanda anotaura wani Mnangagwa kuti ndakatanga kuuraya munhu ndine 18 years. Iye pachake mubvunzei. Hakuna asingazvizive ZANU-PF yese kuti he first killed his first victim akauraya munhu nebanga. Ane 18 years. Hello? Vakaipa. Saka muri kuSatani akaita sei? Inini ndinotaura pachena ndisingavanze ndisina wandinovhunduka nokuti ndinovaziva ndinovataurira pachena kuti they are the devil because mabasa avo ndovaziva. Ivo vanotozviziva vari kutondinzwa izvezvi. Masiya oyes mabrand amabumbwa makubidi matawa mamozirima vakatondigumbukiira manje ini toda kutogumbukirwa kudarika zvavari because ini ndakatokuvagumbukira a million times more. Ndoda kuzombomhanyisana navo saizi yakanaka kimi. Because unoziva ka inini ndakarwa nemumwe mukomana ainzi Munenzi pachikoro paprimary pamashambana airova chikoro chese. Inini ndakange ndiri grade 3 iye ari grade 6. Aivharira chikoro chese ndakazorwana naye usiku ndakamubvisa mazino. Haana kuzombondinetsa. So munhu anoita basa rekurova saMnangagwa akuti anouraya vanhu vese kuZambia akauraya president upaBotswana akapotsa kwese ndiye anopa mainstruction achidii kana musati mambomamisana kana asati akambodzoserwa haanzwe bho. Ndosaka achikwanisa kuti vakadzi vake mahuri ake vana vake mugovernment hakuna unomubvunza anodambura musoro anoda because iye haasati akambodzoserwa. Zvagara ndo zvazvi uye haabviswe nekutaurirana nemanegotiations munongomamisana chete. Kana kati ndatimirei kumamisana imi munongoramba munyerere chete uchingorova chete. So why am I making all this noise? Azviite kutanga tamhanya kunorwa vanhu vasati vaziva chatiri kurwira. List vamwe vedu vanotitendeukira vakatirwisa vachifungidzira kuti tiri vavengi nokuti vanenge vasina information yekuziva kuti ningi hama ningi muvengi. ndikupaona. So information, before you transform people, you need first to inform. So informing people goes first before transforming people. That is how it works. You don't go and transform people without informing people first. So information dissemination first before transformation. That's true. Ndosaka ZANU-PF isingade mumwe munhu anotaura kuvanhu vanongoda ivo bedzi. Ipapo ichokwadi. Yes. Saka kutukwa hatitye kutukwa, ndinotya kuitwa chimumu mukutadza kutaura mashoko echokwadi. Ndozvandinotya izvi.
kwete zvokuti mumwe munhu andituka zoti ndanyepera ndadidi hai wakachiona chagara chinongobuda chega kunyange ndakaregedza kutaura chinongobuda with another angle. Yes. Ndo mashoko chete andinoda kutaurira maZimbabwe nhasi. Pari kupisa. Aiwa, tiri kuzvinzwa zviri munzeve. Izvozvi munhu wese anenge akateerera akanyarara kuti zii. Vanotuka vanenge vachituka zveshuwa. Vamwewo vari kuningira kubatsirikana. Ende pano umwe aitotaura achitizvoni kana zvichiita aitoti achada kuzoningira nemi. Hanzi monyora bhuku kudidi. Ndikati ndichazovabvunza ndikawana nguva. Hanzi munofanira kunyora bhuku rekuti rinotombonyatsofamba mumaZimbabweans kuti shoko risvike kwese kwese. Vanhu vanobatwa vasati vambodhiriva bhuku iroro. The fastest way of information dissemination is radio. Radio. Yeah, that's true. Ndosaka vaona ivo panguva yehondo vaita futi tumaredio. Shinzi radio, Chokwadi radio, Zimbabwe radio, broadcasting from Moscow, from Mozambique, whatever. Yeah, Chokwadi. Sure. The first stage is you must inform the people before you transform them. Yeah, Chokwadi. Ndukupaona. Yeah. Yeah, ndapanzwisa. Mumwe munhu akamubvunza kuti munangagwa zvinoreva havazoti chichawa chinotoreva kuti murume wangu adonda. Iro zita rake anonzi dambudzo. It's not a mistake here. Nyika haisi here mumatambudziko iko zvino. Zita rine zvarinoreva pamunhu. Ndisakwanzwa vamwe vachinzwa mazita echinzi iwe you are now Simon Barjona uchichinzwa mazita naJesus and so on. Zita rine zvarinoreva pa. It was not a mistake kuti anonzi dambudzo. Zvakafanana nevanhu vaya vaiti chamisa Nero. If you read the history of Nero, unonzwa kuti akanga ari antichrist, akakwira mai vake vekumuzvara. Ndokudzidzisa ichokwadi chekuti inini ndega pakaristecha munochiwana. Chinonzi Nero, munhu anonzi Nero anonzi the antichrist. Saka vanhu pavaiti kunachamisa Nero vaireva kuti antichrist vaingonakirwa nekuti Nero. Osaka iye haatoziva here zvazvinoreva aibvuma ka vanhu vachimudedza da. Iye chamiso. Kana watopiwa zita kusaziva kana kuziva, but the person akatanga naro anofanira kunge agari satanist. Hello? Yeah, ndikunzwa. So zita rine zvarinoreva. Ndosaka naAbraham akanzi naMwari ndakuchinja zita rako rakunzi Abraham, vana Jacob vakanzi wakunzi Israel. Zita rine zvarinoreva. Uyu akanzi Ausisiri Nelson wakunzi Nero. Nero ndiantichrist. Ndatotanga kuinzwa izvezvi. Saka vanhu chaivanakidza chipa kuti kuna chamisa takukuti Nero, takukuti antichrist, takukuti ndiwe Satan. Kuti Nero zvinoreva kuti antichrist zvinoreva kuti Satan. Pakaipa. Toda kudzidzisana vanhu ndavadzidzisana vachionesana kuti kana iye achiramba zita re akasire kuriramba kuti musandidedze kuti Nero. But zvinoreva kuti Satan. But manje the millions of people vakatoriziva. Nekuda kwezita iri ndati Nero wokutanga akakwira mai vake. Iye chamisa akaroora mukadzi ari 8 years old. Zera remukadzi anofanira kunge achinyengwa nababa vake ndo akaroora kuti sezvinonzi panyika papaita scarcity yevakadzi. Asiyana Nero wokutanga. Asiyana kati Nero wokutanga akarara namai vake. Uyu Nero yatora mukadzi ane zera remukadzi wawe afanira kunge ari girlfriend yababa vake kureva kuti mai vake ndo ari kukurira bhurugwa nepitikoti konoti ndokutukwa kwacho. Tiri kumupomera here?
Haina nditoziya hangu ipapo ndikutonzwawo. Bvunzai everybody. Yeah, one. Bvunzai everybody. Then inini chinozoita then ngatiende pangwe chupusi. Some of the money yakapiwa yakanga yabva kufoundation yeNgochani. Iye ndepapi paanozogona kuzorapa Ngochani kuti akazvara Ngochani imwe mari yeCCC asati asiya ikokoko yakanga yabva kuNgochani. And he was a beneficiary of that money. Yakabva kunonzi kuchi chako. Regarding kutsvagira zita racho chaipo. Hazvina kutanga paCCC, zvakatanga kuchiri MDC Alliance after varungu vaita sabotage to finance the MDC Alliance after the collapse of MDC. Hello? Yeah, one. You must know all this. Yeah. Aiwa kudzidza kupere sho. Yeah. Tese tiri kudzidza. Tine zvakawanda zvatichadzidzisa. Ndichidzidza kuva ivo vachidzidzawo kwandi, ivo vachidzidza kune vanhu, tese tichidzidza kune vanhu. Chokwadi ndo chinosunungura bedzi. Yeah. Tisati tamboita maslogani nekupfekedzeswa maT-shirt nekudii. Ndatitange taziva chokwadi kuti ndiwani. Ndisati ndaita slogan yako, ndisati ndanzwa manifesto kuti unogona kutonga nyika wakadzidza, uri advocate, uri lawyer. Zvakafanana na Fadzai Mahere. Baba vake ndi secretary wekuZANU-PF. Yeah, ndakambozvinzwawo. Kwete wakambozvinzwa tikukudza baba wokumuzvara muZANU-PF akarerwa nemari yeZANU-PF, akaendeswa kuchikoro nemari yeZANU-PF. Zvese zvaanotaura kana dai baba vake vanga vasiri ZANU-PF angadai asina kufira here mujeri. Yeah. Tikubvunza, Fadzai Mahere angadai here asina kuenda kujeri. But anoenda sei kujeri baba wake ZANU-PF? Iwe hanzvadzi yako iwewe yakaita zvikuita Fadzai Mahere inorarama here? Ya pamiri. Ararame zvokumhanya. Saka uyu azoita ane ropa rakaita sei kuti anonzi iwewe hanzvadzi yako haingararame but iye uyu ari kurarama. That's up. I thought kuti since she's a lawyer kanenge achiziva kana kuti mutemo kuti chichi. Mutemo weko vese vamwe vakapera kufanana nemujongwe, they were much wiser in everything. Vakadamburwa musoro. Yeah, pakaipa. Hello? Yeah, pakaipa. I hope ndofunga mashoko iwaya. Achabatsira maZimbabwe to know kuti munhu asati atanga taura chinhu mubvunze kuti zvakafanana naGeza. Geza akauraya mukomana anga ane 11 years wekwamagetsi. Ukoko pane mbudzi yako. Haana kusungwa. Yanga iri chokwadi rinyaya ndakanzwa ndo yaitaurwa nani ngiriki naziyambi rinyaya yacho. He's a criminal, that guy. Because ZANU-PF, when they want to use you, they don't arrest you for a crime. ZANU-PF, and do you still remember Mfana we are not the under 17 years, was it 17 years? Okutema maina babane de Mumumba. Akaniswa kujeri. Yeah. Do you still remember the case? Yeah, ndaenda izio, ndairangarira, yeah. Akaterwa kujeri koko akaburiswa neZANU-PF. Kuti achishandira musangano. Yeah. Hello? Anoburiswa chinze anze aenda kuARMY atorwa neARMY nekuti vakati chivindiswa vakachiwana kupimbana iwo nechivindi pane kuti ugare mujeri zvakadii kuti ushandire nyika. Aiwa akaendeswa kuchisiya iko kuti vakatowana medhara vanoshandisa pamabasa kuti unodei kushandira ZANU-PF tokupa upenyu hwakanaka uchiuraya vanhu kana kufira mujeri. That is the ZANU-PF I know. Ariko here kujeri vakazochinja here kuti takaita mistake tataita pfungwa yakaipa mufaniro ngaadzokere kujeri nokuti akaponda vanhu 2 nedemo. Vakamutorere vangu vashaya vamwe vanhu vokupa basa mawandiro akaita marovha munyika. Yeah, ndapaona ndakupaona manje. So you must know ZANU-PF yauri kudhila nayo.
Yeah. Yeah. Anditi. Yeah. Ini ndakada mari zvose kuti mari ndarowa nenhamo yemari chaiwo ndada mari. Yeah. Ndakaenda kuZANU-PF kebwe vanondipa basa. But ndasedza vandipa dzimba nemari vanozoti wagara wangori enemy yako vanozokuti rova futi. Ndokwa zvinozoperera. Ndokuti ZANU-PF nderopa kana vachiti nderopa vabvunza kuti nderembudzi ravari kutaura kana remombe kana renguru. Aitoti kuti vaita rakaropa rakaanzi rakadeuka muhondo kaya. Aiwe ropa rikada dera aikosha kare vanhu vakadeuka muhondo vangade vakatotora mapfupa evana kutaura kuti muZimbabwe muno hatina lendi inokwana here kuti vabvise vana vakafira kuMozambique kuna vari mamassigrave. Lendi yakazara. Pane pavakanzwa ivo Zimbabwe ichinzi iri kubhadhara mutero wokubhadhara makuterera ivhu rekuMozambique makuva ari kuMozambique. No. Muri kubhadhara here mutero imi makuva evana venyu vakafira kuMozambique kuTembwe kuChinhoyi kuNyadzonya. No. Muri kutadziswa nani kunotora for 45 years ndo vakavaurayisaka. Mabumbwa Manyasa Machawa. Yeah. Saka pane vanhu ava tiri kukombera nevarungu vanga variko vaya toti varungu toti vanga vari nane because varungu vakapa mhanya ofutika vakuzongozindikira because isu taingonzwa pesa apa kamuna pengonzi varungu vakazosarenda vadyiwa hondo vazodidi apa ndakutonzwa imwe information kuti vakangorowana na agreement vakaita kuceasefire. Munobvunza kuti firepower yaSmith vanhu vaigona kuikunda because a lot of the people who died in Nyadzonya handitika nepachimoyo nekutembwe vana vanga vari kuma14 years 15 12 years vanga vasingatombozva kuti Zimbabwe inotangira papi inogumira kupi politics dzinobva kupi vanhu vaingotorwa muzvikoro chinzi hande yekuhondo. They knew nothing about the war. Hauna mboona video iri vana vaimba kuNyadzonya vachiimba kanzeke kuti tonosangana kuZimbabwe. Ndakaiona iyo ndaiziva iyo. Ivo nobvunza kuti vana vainzi vakanofira nyika vakaurayiwa kuvangwangwani maronda aibuda nhunzi honye kudini vane chicha vaiziva about Zimbabwe. Hapana. But vakafira nyika. Ichokwadi. Pakafiwa. Vaitora munhu asina chaanoziva kuti anonorwira nyika. Unonorwira chinhu chausingazivi. Haisi abuse here iyoyo. Hachisi chitukwe. Munounza kuti Mwari anoramba akanyarara zvese izvo zvakanga singazvioni. That is why chihurumende chikunyange wakachinamatira usiku nemasikati unenge uchitotsvaga kuvengana naMwari. Hakuna munhu akajoina ZANU-PF ane munamato unopindurwa naMwari. Minamato yose inoitwa nevanhu vakajoina ZANU-PF vanoti vanonamata inopindurwa naSatani ipapo kuti vafungidzire kuti Mwari ari kunzwa miteuro yavo. ZANU-PF isatanism. Ndinokupikira nhasi mangwana nekusingaperi. Bandiona kavane mapasta vanogara vakomberedzwa nemapasta anzi pastors for ED chinchi vese machechi vese kumasowe kuno nevamwe maprofets vanenge vachingoenda ikoko vachingoti ED. Avasa Mwari. Ndizvo chacho. Ndo zvaaita wakambonzwa muri mainzi Ahab. He had 400 prophets. Ukupanzwa? Yeah. Maprofita chaiwo vaita mashirikiti nekuti varizwa maprofita vaBhari vakanetsana naEria vai. Muzimbabwe hamuna muprofita kana achinge ariko 1 pachechi dzese dzechipostori dzepentecost dzei mumudze ndinoita 1 naye. Inini I'm not a prophet, but I'm willing to occupy that space yekuva challenge. Vari kuteerera hani maprofita acho vamwe vacho vanenge vachiteerera munavo. Vaudzei kuti zvanzi naJeff Judah Hosana muBarons anorarama panyika kana mudati muZimbabwe hamuna prophet, hamuna munhu anonzwa izwi rekudenga raMwari. Izwi raMwari hakuna. Ndavataure izwi remadhimoni rezvimwezvi. Kwete raMwari akaita denga nenyika. Hakuna ari muZimbabwe akambonzwa voice raMwari.
kana ariko ndiripo panapa want to tiende panzvimbo yacho tinotsvaga neutral venue yemuno muSouth Africa kwete zvezvo kuda kunyeperana zvezvo ini ndiri one vanouya kana varipo nekuwanda kwavo vondiprova ro ndakanzwa akauya anonzi Apostle Chiwenga achiti anzi ndindega ndiani Chiwenga achiti ndiyega kana anotonzwa Mwari history yake yechihure iya nezvimwe zvaakaita ndinomukunda pakururama inini upenzi hwese hwandakaita ndinototi ndinomukunda pakururama saka wewe nganyarira anenge achingoexposa vamwe vake kuti vari musame boat zviriko futi kuti munhu unogona kuva uri musame boat uri kuenda kuTashishi usingazive kuti vamwe vako muchitoro akata imo kana aina matajehovha akatikuudza Jehovha kuti ZANU-PF hatichaidi ndipei simba rekuibvisa yezvo vane simba vanodzikana Mwari muna tinoziva kuti Mwari haanzwe minyengetero yevatadzi ndozvakanyorwa mubhaibheri saka iye zvaanodzikana Mwari kanga amupe simba rekuti ZANU-PF ifume yakaenda yezvo isusu mapenzi tiripo wani pakaipa musa hakuna anonzwa izwi raMwari kwekwe hongu vanhu vanonamata variko but anonzwa voice raMwari hakuna. What's so special about Zimbabwe? Because nyika yaIsrael inonzi nyika yevanhu vaMwari. At one time yakamboita 400 years vanhu vachinamata but kusina prophet urainzwa vision yechokwadi 400 watumo paZimbabwe apa pakazara zvapo manigirini mabumbwa apa machawa maMuslim vachiita mashiri Peter. Musikuda kutamba nesi. Boss ndinoona vanhu vanda rakachiprofita. Izvi so unonzwa kuti night of Chakat, night of crossover night. Basa rese zvema night zviya. Basa rese zviya. Isa tinokuverengerwa Bible baba kana kuBible school takazviverengera tega. Takazvipfugamira tega paupenzi kuti Mwari ndiri benzi renyu ndau yapana. Zvina kundimirira bo. Ndakamira mukuti. I'm lost. Denga richitoti pindurawo. Pamwe richitoramba futi kuti pindura totodzokera kumba chitoziva kuti no igemu randakamboita riya ndoraita kuti denga risatipindura. But kuZimbabwe hakuna. Mahwani yeo. So toita sei kuti ZANU-PF yende. The first chinodiwa in kupa vanhu information kuti vona ikasangana watinayo ndiye uyu ZANU-PF. Kwete zvokuti munhu anopa revolution zita rake kuti inonzi Geza. Revolution inoitwa against a regime kwete one individual. Siti kuti bhazi rese haticharidi wamwe unoti ndatichinjei driver pabhazi rakaona. Geza haasi kuda kuti pasine ZANU-PF because iri kumuprotecta vakadya kwairi vakatora mahotera vakatora mapurazi evanhu vakaroisa mbudzi nemombe dzehama dzake chaidzo kozoti iwewe anogona kukurwira iwewe akabvutira hama dzake mombe vachiti kuri kune mombe dziri kuya dzehybrid. Unoziva kuti Geza akambeta MP here uyu? Ndakambonzwa kuti akambeta MP kuziti Sanyati something. Ndokumbarani kwake ka. Panyimo panonzi panyimo wabva paSanyati. Anditi ka? Wakurosa parwizi rinonzi Munyati. Vaita road block achimanikidza verudzi rwake makadhi eZANU-PF vachirova vanhu. Nhasi ndiye azonaka imi mazoona kunaka kwake maari. Vari kuSanyati havadi kunzwa nezvake. As I speak right now, I challenge anybody kuenda iko. Vanokutaura kuti the Satan way. Zvino makunotsvaga muSatan way. Kuda kutaura kuti ikwe. Manje vanhu veZimbabwe vadi kuzvinzwa kanyaya yacho vanenge vakuti vanzi vanhu maakurwisa munhu ari kutraya kusunungura nyika. Aiwa manyasara ndimabwidi kaya ada kuti vanhu vabve pa-state focus varamba vachiiswa kuma-delay matactic. Unofungidzwa kuti weBlessed Mhlanga aisunga kuvharirwa kujeni but iye wacho yachisiwa.
Does it make sense? Yeah, ndakatoshaya. Ndakangoti anzi tikumutsvagawo but hatisi kumuona pari. Wari mutsvaga seko iwo vachidya naye. Wari kumutsvaga kupi? Ndokutsvaga munhu wabvisa vakamutsvaga vangamushaya. Yeah, pakaipa. Vanomutsvaga kupi kwavanomutsvaga? Vari kumutsvaga kuAmerica. Dei anga ari kuAmerica ikaenda kuBritain, taita ageza ari kuBritain. Havakwanise kusvika. Yeah, pakaipa. Zvine nharo. Muri kutamba chigemu chakaonerwa kudhara chechi. Yeah. Ndo mashoko angu andira muZimbabwe musabvume kunyeperwa nemapumbwa nemabhuranda aya mabvakura. Sabvume.